Munashe aigara nagogo wake kumusha, ini ndaigara kuHarare. Saka iyo gogo sekutaura kwawo wanoti Munashe wakamushaya wachida kuenda kunowacha kurwizi. Asi wakamushaira pamba. Wakangomuti fano famba mwana tiende. Saka wachinokiya dhoo wachicheuka ndipo pakazona mwana apachina. Kwakutomushaya kubva ipapo. Zuva ranhasi ndinoti Munashe kana uriko mwanangu. It's okay, mama. It's okay, mama. Motoshinga kuti tiwane kubatsirika tese. Ndoziva zvinhu zvinorwadza. Asi ndoda kuti mutaure zvichibva pakati pemwoyo wenyu tione kuti tinobatsirana sei. Take your time. Kwazwai muri yeZimbabwe, tiripo pano paKunashe TV patinokuunzirai nyaya dzinoitika mumativi mana ose akatikomberedza nzvimbo dzatinogara, nyaya dzinoti affecta semaZimbabwenzi. Zuva ranhasi ndauya namama pakati pedu vane mwana wavo anonzi Munashe. Munashe akashayikwa last year muna October. Saka nanhasi tatosvika futi mai manje titatobata muna October, rinenge ratove gore mwana achingori missing. Muna 2011 ma-statistics emuZimbabwe vana 137 vakashayikwa. 37 ivava havana kuzombofa vakazowanikwa. Saka chishuro chedu nekubatsirana tese kuti maybe pane vanenge vachiona video vanokwanisa kuti pamazano. Asi tichangoda kuti tikurukure kuti tizosvika pare zvino zuva ranhasi mwana achinzi akashayikwa pane gore. Chii chakaitika? Saka ndichakumbira munditsanangurire muchitora zvenyu nguva yenyu kuti Munashe akapedzisira kuonekwa rini uye chii chakazoitika tichifambirana mberi nenyaya yedu. Zvakadii zvenyu muri yeZimbabwe? Indoitwa Lois Nyamutena ndobva kuNyamaropa kwenyanga. Munashe akashayikwa musi wa3 October last year. Munashe aigara nagogo wake kumusha, ini ndaigara kuHarare. Saka iyo gogo sekutaura kwawo wanoti Munashe wakamushaya wachida kuenda kunowacha kurwizi. Asi wakamushaira pamba. Wakangomuti fano famba mwana tiende. Saka wachinokiya dhoo wachicheuka ndipo pakazona mwana apachina. Kwakutomushaya kubva ipapo. Asi sevanhuwo tiri muZimbabwe nyaya yedu takaiendesa kune mutemo kuti tibatsirwewo kuti tingamuwane sei mwana wedu. Wakamboita maresearch wakaita pakaita suspect pakaita akaonekwa aine mwana. Hapana mai wakaonekwa aine mwana wakasanganikwa naye nevana vechikoro. Wachienda naye Munashe kwaienda atizoti waenda naye kupi. Zvadaro vanhu vari mupakutsvaga. Umweni wevana vechikoro ndiye akasvika kumba kwakati kuti Munashe ari kunzi ashayikwa sei sitamuona nani ana vamwe mai vanga ainaye. Saka kubva ipapo nyaya yakatanga kusechwa, masi-ID akapindira nyaya yacho ikasechwa, but mai ava pavakatorwa vachiendwa navo kunobvunzurudzwa nyaya iyi vakazongoririswa. Isusu hatina kuudzwa kuti ndiwo chokwadi here wakatora mwana kana kuti zvakazofamba sei. Saka kusvika pari zvino handina kana ruzivo nekuti Munashe ari kupi. Saka ndichikumbirawo kuna vanobatsira kuti ndibatsirike ndizive kuti mwana akafamba sei uye zvakadii. Kundiona kudai ndaneta kufamba ende ndapinda mune vanhu vakasiyana siyana vanobatsira. Mari chaiyo yakabuda yakawandisa ndichiedza kuda kubatsirika, but pari zvino ndaperera. Saka ndauya kwamuri muri yeZimbabwe kuti kana pane vanokwanisa kundibatsirawo kuti Munashe tizive kuti akafamba sei kana kuti zvakadii, ndinokumbirawo kubatsirwawo. Alright. Munashe uyu aiva mwana akaita sei? Ndimbokudzosai kumashure kuti tinatsoziva kuti mwana aifarira zvekumhanya mhanya here paruvanze achidii?
Muna shaiwe mwana aingotambawo sematambiro anoitawo wamwe wana. Asi anga asingaiti ndi out of yard, aingotambira ari muyard nguva zhinji. Alright. Saka musi iwoyo mati wakashayikwa mwana, mbuya vacho vaiti waida kuenda kuwasheni. Matsananguro wakazviita waiti waida kuenda kuwasheni. Saka wakangoti fano ufamba semwana fano ufamba tent. Saka the moment wakafuratira wachikhiya door wachicheuka wati mwana famba, pawakazotocheuka wapedza kukhiya door ndipo wakaona mwana hapana. Saka semunhu mukuru wakangoti mhino padhuze pari kutotsvaga kuna nhasi atitombozivi mwana akafamba sei. Alright. Kubva kuna gogo sekutaura kwenyu vakambokuudza here kuti mwana maybe vana munoziva kuti setuvana tudiki anogona kuti achida kubuda kuti ini ndoda kumhanyira nhasi ndoda kumbonotamba neshamwari yangu. Musi iwoyo mwana anga asingaite here kuti ari kuda kumhanyira pakati zvokuti zvinogona kutibatsira kuti tizive kuti mwana achibva apamba kana kuti achishayikwa akananga kupi? Hapana. Nezera rake zvekutoziva zvekuti mashamwari kunotamba anga angori mwana anga angojaira ungoswera ari pamba achingotamba nagogo wake. Alright. Vane makore mangani gogo? Gogo vane 52. Alright, vane 52. Saka ivo vamwe vanhu vakakomberedza vachitaura pamusoro pagogo vanotiwo chii musi iwoyo? Wakakomberedza pakugarisana kwatakaita next door ari kure nekure zvishoma. Asi musi iwoyo pane vamwewo vakasvika pambawo vachitoonawo gogo varipo nemwana. Zvekuti vakatokatya mara kuti mwana azoshayikwa zvenguva isitambosvika tichiona mwana aripo. Alright. Okay, ose saka vanhu vakatomboona mwana aripo, but gogo havana kana katinoti mutoziva kuti vanhu kana vakura vamwe vanoita kakuluza memory vachiri right zvokuti vavhunza. Gogo vachiri right. Gogo vachiri munhu achitiro right zvokuti wakatochengeta uzukuru wakati one day. Vachiri munhu atori right. Alright. Kumwana wenyu sekukura kwake pane chimwe chinhu chaita kana kumuvhundutsa here chekuti maybe ana akabva aona? Hapana chinhu chaityika here mwana wenyu? Muna sheu kubva kusvika October anga ane 6 months achete ari kumusha ndaingogara naye ndini. Okay. Saka zvekuzoziva kuti pane chaanga akutyawo here semunhu anga akuruza izvo papa handizozivi. Saka haana kana any health issue yanga ainayo, pfungwa dzake dziri right, physically anga ari mwana ari right? Anga atori mwana anga ari normal. August wachona ndandatobvako kunomona ndichitoona atori mwana anga atosimba kudarika kumuendesa kwandandakaita. And anga ari mwana anga ari intelligence zvekutodaro. Alright. Okay. Zvekutodaro. Kune here nzvimbo dzavaimboshanya nemwana gogo pa6 months dzavanga vari vese papa? Kushanya kwekutotiravhera umbonogara munharaunda imomo kwavaimboenda nemwana? Zvekuti zvakaita kumagadheniwo nekuma-meetings ndokufamba kwandingataura. Saka kwese ikoko kwakatsvagwa kwakashayikwa? Aiwa, kwese kwakatsvagwa kwakashayikwa kuna umbowanikwa mwana. Alright, manitaura mukati manga anga ane 6 months. Chii chakazoita kuti mwana azonge ane 6 months achigara nagogo musingagari naye? Ndandichienda basa. Okay. Alright. Ndandichienda basa. Saka zvasingachaiti kuti ndirambe ndine mwana ndichiita zvekuenda basa. Alright. Plus anga asisiri yake mucheche. Anga ari mucheche, atingati anga asiri mucheche. But July wacho anga atotena 2 years. Paakashayikwa muna shanga ane 2 years 2 months. Alright. Saka kumaere yako gogo hamuna dzimwe hama here dziri ikoko dzekuti tinogona kufungidzira? Hakuna hama dzenyu? Ndingori mama wenyu chete? Hama kwako dziriko hadzo. Asi senyaya yakaitika ikazongoonekwa suspect hatichazivi. Alright. Hatichazivi. I think tanatsodiscussa nezvamama. Toda kuti tiende pane wakatanga kunongedzerwa chinzi isuspect nevemutemo kana kuti nemapurisa. Uyu muvakidzani uyu nagogo vaiwirirana? Angatoriwo munhu angatoriwo zvekutowirirana sekugarisa nawo. Amai vachitaura nezvazvo patakazoziva kuti munhu ndiye akanzi akaonekwa nemwana, waitoti iwo mai avanga kungouyawo pamba kungouya zviya zvekungouyawo pamba zvimwe zviya zvekuti pakakazotonzwa kuti
munhu ndiye akaonekwa aine mwana wakazongosuspect ndosaka mazuva ano anga kungouya uya pamba pangu. Asi panguva pazvaiitika waisafungidzira zvakawanda. Saka mbuya ndo gogo wakatomenshena kuti iwe munhu yanga kungouya uya. Pakazotoudzwa kuti munhu yaonekwa ane mwana wakazongoita kuti that's why munhu yanga kungouya panapa kasingaguma achingouya. Aita sekuti munhu angada aita kuti mwana amujaire. Maitikira azvakaita. Alright. At first pawakatanga kuuya wachiferefeta nyaya iyi wakambotora vana vamai wakavabvunza umwe ari grade 7 nekamwe kari grade 3 like. Asi ari grade 7 achanonzi wakatiudza isusu umwe musiteni akatiudza akati mwana ari grade 7 akatotaura kuti munashe takarara naye mumba muno dheiri akashayikwa yanga iri Thursday vachiti kuti wakarara naye Thursday manheru mumba mavo makuseni acho wakazongomuka mai musisina namunashe achitaura mwana ari grade 7 first born yamai wavo. Saka ini chiri kundirwadza ndechekuti zvese zvakataurika handiti asi vemutema hawana kukwanisa kunyatsotrita mai vavo kuti kana dai wanga wariwo wataure chokwadi andimukona ende hauna kuzotipa futi feedback yekuti wakaramba here kana kuti zvakafamba sei. Hatina kuzomboudzwa kuti zvatavasiya nyaya ikanyangwe munhu ukapomerwa usina mhosva toziva kuti unozoshedzwa kuti munhu ushedzwa imi wakabirwa kana unodzwa kuti munhu wenyu haaziriyi asi nyaya inopera seizvozvo. Inini ndikatovafuna ndichitovabvunza kuti ko nyaya iyi munhu munenge makamuburitsa zvakazoperera papi wakati tina proof yakazara isusu hatiteedzere nyaya dzewana yeti waitaura wasi wana wadiki wana watova kumagrade newawo wana waitotaura zvekuti kuburiswa kwakaitwa mai avo wakangogara a week abva waenda kuMozambique ndokumusha kwamai vavo Mozambique ende murume waitorwara ari kuMozambique. Saka kuenda kwakaita kuMozambique wakasiya wana wavo wasiya wana wavo wana wangu wakungofamba wachitaura kana kuzvikoro nemumavhireji kuti mama wakaramba nyaya yekutora munashasi ndowakadi wakamutora ndobva wakomunicata namainini wacho anogara newana wavo but wana wakutaura nyaya iya kwese kwese bva watocrossa border kuya kutora wana wese vaenda nawo Mozambique. Wakatozoya kotora wana through wana wakungotaura mumarai wakatosisa wana chikoro kutora wana kuenda nawo. Imimi baba sina here kana eni zvamakambovhiringidzana nemuwakidzani? Kusazoziwa kumusha ikoko sekumusha kwandita ndisingagare but tichingogarisana kubva ndiri kumba aiwa ngangotori vanhu vataingowiriranawo nawo sevawakidzaniwo. Pamba pedu aitongouya zvimwewo zvekungouyawo kwete mawiri anga akuzotaura namai ameno mawiri acho hatizozivi asi angatoriwo munhu angatongoriwo munhu wataingogarisanawo naye zvakanaka akashayawo something aingouyawo tichingobatsiranawo. Munzvimbo imwe Nyamaropa pane here mamwe makesi amakambonzwa ekuti vana vanongoshayika kana kuti yanga itori kutotanga? Iye vana vadiki vana vadiki kwakurutotanga yemuzera wamunashe kwakurutotanga. Amwe makesiwo zvawo asiri zvekuti kushayikwa zvekuti vanhu vanopondwa vanoitwa sei but zveku saka zvinezvi muwakidzani wenyu ari kuMozambique haana kuzombodzoka kubva ipapo haana kuzombooneka muZimbabwe pakangoya kuzonotora vana vake pakanzwa kuti vana vakutaura haana kuzombodzoka kuZimbabwe. Pamba pake izvezvi kutaura kuno panogara mainini mukadzi wemurume wake mudiki bhozi itupa murume 1 saka mukadzi mudiki ndiye ari kugara pamba izvezvi. Uye akabva abva atobva Mozambique wacho ndio kuna hanzvadzi dzemurume wake ndo kwavari vese ikoko. Obvious ndinoziva kuti mwana wayo yanga ina baba wacho akazvitambira sei kana mungambonditaurira ukama hwenyu nababa wacho nemwana kuti wanga wakaita sei mwana asati ashayikwa? Nababa wemwana tatakasiyana tatisisagarisana hedu tese asi pakaitika nyaya munoziva nyangwe vanhu musisagare mese muridzi wemwana anenge angori muridzi wemwana. Ndakatoenda ndikanovaudza ndo nyaya yaitika kumba wakaratidza kurwadziwa nazvo. Wakambouya paground vachitsvaga? Kuuya paground kumusha vana umbopera wawe havana kuuya paground kune kuona zvaiti havana kutombouya. Nababa vaiwana here access nemwana? Aiwa mwana wawe waiita nezvake pavada? Aiwa waiita nezvake. Papasimborina kana kufungidzirawo kuti umwe musiwo mai chimbondipaiwo mwana imoramba?
inini pakumuendesa kwandakaita ndaitogara kutauni naye mwana iwo waitongoto kana uchida kuona mwana ndaingoenda unowaratidza mwana pandanda kutomuendesa umushanda katoaudza kuti inishanda kumboita chi nakumboendesa mwana kumusha ndimboitawo zvebasa. Okay, wakazvitambira sei? Wakangonditi muendese asi unozodzoka ajaira wamwe ende shuwa ndakangoenda December ndikazodzoka April wachinditi usadzoke mwana asati ajaira wamwe. Alright, kwaita 4 months shit. Alright. Okay, paangaenda papa vaimbofonawo here vachinzwa kuti mwana waitofona wachitaura naye sinzi anga asati agona kutaura zvake zvekunyatsotaura asi waitofona una gogo wachiti ndoda kutaura nemwana wangu. Alright. Okay. Hey, but azvishushi here kuti sababa vasina mbosvikawo paground? Azvinoshungurudza asi zviriko. Asi zviriko? Zviriko. Ezvinezvi vari kupi? Vari kuHarare. Vari kuHarare. Hamuna mbozoita, hamuna kumbosangana here physically vachiuyawo kana kumapurisa vachiudzwa sezvo vari baba vemwana musingangozvitakuriri mutoro muri mweke? Kumusha kwakaitikira nyaya vanombobvira wasvikako handidiri kunyepa vanombobvira wasvikako vachitawo zvenyaya yacho asi vaingotiwo ndiri kungoedzawo nepaninogona kuti ndione kuti tingambatsirike sei, ndiri kungofambawo kwandiri kufamba kuti ndione kuti handingambombvira tafamba tese zvekutofamba tese tichibatsirwa zvekutsvaga kuti tizive kuti mwana wedu akafamba sei. Ko imimi kuendawo kwavari makamboendawo here muchinoti baba uyai tiite zvikakawandisa taitofona tichitota nhasida kumboenda kwakati uyai tifambire pamwe chete hama dzangu dzichitofona asi unongokai mukwasha kudi kuti mubatsirane notsvaga chi kwakaenda mwana but munhu aingoti ndiri bhisi ndiri kuita sei saka hatizivi kuti kurwadziwa here kana kuti tori mwana wawo chaiwo hapana kana chitsotsi kana kumboti zvekuti izvezvizvi kutaura kwatinotoita nyaya ika takatopedzisira tisawirirane nyaya yekuda kwemwana iyi. Okay. Tatisatowirirane zvakanaka kana pakutaura tatisatowirirane. Alright. Ngozi waitoti kana ndikakona ndotonzwa mwoyo wangu uchirwadza ndenda kutofunga mwana wangu. Okay. But handiti vaifana kuti vachisvika paground vachiona kuti zvinatso kufamba sei? Zvinoitika. Alright. Kurwadziwa kunosiyana. Kurwadziwa kunosiyana. Pamwe anogona ita zvimwe zvinhu asvika panzvimbo auzozivi. Ichokwadi. Hatizivi kuti akazvitambira sei. Alright. Saka zvinezvi vemutemo vari kuti sezvo pane gore mwana achishayikwa? Inini nekutaura chokwadi DJ kune mutemo ndakatomboedza panguva yawakapindira nyaya yangu svika wasiye munhu ndaimutombofona nai nyaya yangu makazoiti chii but ndakazotongosiyana nawo bhozi wangu akutondudza kuti imimi kana mane proof yakazara kuti munhu wamakasuspecta ndiye akatora mwana imozotitsvaga saka ndakabva ndangoitawo fed up kuti havasi kukwanisa kundibatsirawo iwo vari vanhu vanofanira kunge vachitibatsirawo saka takutoda kubatsirwawo neimwe nzira kana pana vamwe vanokwanisa kupindira vemitemo wakawanda vanopindira vachitibatsira nyaya kuti ifambe zvakanaka kana wabatsiri n'anga maprofita zvese kuti pazikanwe for free nokuti inini mari chaiyo kuti ndichabhadhara ndakambobuda mari ndichiedza but unenge uchingotaurwa zvakasiyana siyana. Alright, manitaurira kuti maimbozama nenzira dzipi? Ndaitoenda kunobatsirwa kumachurches kazhinji andambobvira ndaenda kun'anga ndaingoenda zvekumachechi kunobatsirwawo uchingonzwa kuti hapana anobatsira wenda hapana anobatsira wenda hapana nevamwe vanotobuda mashows ndichitongoendawo but hapana chakabatsira. Pane vaiti chii vaimbozamawo? Unongotaurirwa vamwe vaiti mwana ariko muchamuwana vamwe voti mwana akatorawa saka unenge uchingoudzwa zvakasiyana siyana unoudzwa zvakasiyana siyana. Kune vanenge vakambosangana nazvo vakazvisolva sei uyezve kunenge vaine mazano tokumbira muise mucomment section tichaisa nhamba dzamama. Kune ari kuona kunyange muvhireji imomo kana pane wakatoona uchiitiko ichi nekuti umwe munhu anogona kuona unyara achitya kuti angataure sei vanogona kungondifonera kana wakahaidha nhamba kana kutongondifonera ndiudza kuti nyaya iyi ndiri kuiziva yakafamba so kana pane vanoziva vanhu vanobatsira zvinhu zvinoita vanongokwanisa kundibatsirawo ini ndiri kuda kubatsirika. Alright. Kune unoziva kuti masaisai anosvika chero kunenge kuine munhu chaiye ane mwana wenyu ende zvese zvinenge achizviona kana paine munhu ane chekuita nemwana wenyu kana ainaye munoda kumutaurira chinyi izvozvi?
kana pane ana Munashe pari zvino ndokumbirisawo zvangu kuti amudzose. Kana ari munhu anoziva paaigara Munashe angomudzose. Kana achitya kumudzosa anongondifonera kuti uyai pakati mutore mwana wenyu. Zvakanaka chaizvo kuti ndingoziva kuti Munashe ari kupi. Alright. Kana kuti chii chakaitika. Alright. Kutaura nemwana wenyu munomuudza kuti chii zvinezvi kuti asaluza hope. Mama wako ari kutsvaga nokuti muri kutoisa effort yekuti atsvaga. Maybe mwana tinozoguma message inozogona kusvika paari ane 3 years, ane 4 or 5, anenge akutoziva. Munotaura naye kuti chii zuva ranhasi? Zuva ranhasi ndinoti Munashe kana uriko mwanangu. It's okay, mama. It's okay, mama. Motoshinga kuti tiwane kubatsirika tese. Ndoziva zvinhu zvinorwadza. Asi ndoda kuti mutaure zvichibva pakati pemwoyo wenyu tione kuti tinobatsirana sei. Take your time. Zuva ranhasi ndinoti Munashe, kana ukazonzwa message mwanangu, ndini mai wako ende ndoda kuzokuona mwanangu, ndoda kuziva kuti uri kupi ende uri pai, ndoda kuzoziva mwanangu, ndiri kutokutsvaga, ndokuda mwanangu, ndoda kuzogara newe kana uriko kana uri mupenyu. Tinokutenda kuti Mwari vanotiitira zvakanaka uye tichazouya pano tichipupura tichitenda kuti Mwari vakatiitira zvakanaka. Munashe tava nayo. Kune vanenge vaine chekuita, kuna vanokwanisa kubatsira mama, vanzwa mama vachitaura naMwari kuti vatsvage munhu chaiye. Sometimes vanenge vachida kufamba chaiko. Tichaisa nhamba dzavo kuti mukwanise kuvabata, mukwanise kuvabatsira. Ndinotenda kumhuri yeZimbabwe kune vakateerera vose vane rudo rwekundibatsirawo kuti ndizive kwakaenda mwana wangu wandibatsira. Thank you so much. Thank you so much.